Mukomana Shimuri zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Handizivi kuti isatanism yemhando ipi yainge yakatibata makore acho iwawo. I was still very young and I was going through a lot in my marriage. Ndainge ndakabva mukuziva kuti ndainge ndava kurwara nechirwere chatainge tichiti shuramatongo makore acho iwawo, and I never knew kuti I was going to survive. Saka ndaingozvidza kuti ndichafa, but I have survived mukomana she till this very day. I am HIV positive. Zvakaitika ipapo mukoma ndakaroorwa nemurume wangu ainge aine mari yakawandisa kwazvo. Murume wangu ainge ari munhu ainge ari very abusive. Iniwo nekuda kwekuti ndainge ndichibva kumhuri inotambura stereki, ndainge ndisina kana voice mumarriage macho imomo. Ndaihurirwa, ndaitirwa zvose zvakaipa zvaungafunga zvingaitika when you are married to a man. Vabereki vangu vaitozviziva kuti mwana wavo ari kushungurudzwa, asi chekuti vange vachiita painge pasina, because vainge vakatotarisirawo kuti vange vachirarama kubva pandiri kudya nekuda kwekuti mwana wavo ainge akaroorwa nemunhu ainge aine mari, not because vabereki vangu vainge vaine hunjiri, but ndo zvainge zvitongoripo. Saka ndaiti kana ndikaenda nezvichemo zvangu kuna amai vangu vaingotishingirira ndo zvinoita marriage zvichanaka, but mukoma hazvina kumbogara zvakanaka. Pari zvinozvi ndava kunoku kumhiri kwemakungwa ndiko kwandiri. Ndakazouya kunoku after the divorce, ndikauya nevana vangu. Murume akazoshayika. Kuuya kwandakaita kuno ndiko kwakatondibatsira kuti ndisazokasika ndafa nekuda kwekuti ndauya kuno. Then I got more information about urwere hwainge huchirarama huri mumuviri mangu, so I accepted everything, and kwainge kwava nemamwe medical interventions, early medical interventions ainge avako makore acho iwawo. Zvainge zvakatosiyana nevainge vaine hutachiwana asi vari kuAfrica vaikasika kufa. Saka mukomana achi ndakasangana neumwe murume uyo ainge ava doctor pachipatara apo pandainge ndichishanda as a nurse ndiri mukati mekushungurudzika, and I had depression. Handizivi kuti isatanism yemhando ipi yakatiitisa murume uyo ainge achibva kwaMutare. He was an overqualified doctor. Tainge tava kushanda naye pachipatara chehurumende, handingatauri zvangu nezita mukoma. Saka akatanga kudanana neimwe friend yangu who was also married, ainge ari nurse as well. Ndopa vakazotanga kuita chikemu chavo ichocho chekupota vachiba vana vaitobiwa mukomanashe. Zvaya zvekuzonzi inini ndinoziva dzinza rangu, vamwe venyu munenge muchingozvitutumadza muchiti ini ndiri muera chakati, ndiri mhofu ini, but unenge usingatozivi kuti ichokwadi here. Kana Mwari vakasakunzwira nyasha at the time when you are born, kana ukasangana nanesi vanenge vaine satanism mumusoro, unokwanisa kuzonokurira mudzinza risiri rekwenyu uchitozviudza kuti ndiri mhofu iwewe usiri mhofu zvachose. Mukomana shi nanhasi uno ndinoti kana ndikatanga kufunga nezvazvo zvinhu zvatainge tichiita, satanism yacho yainge yakanyanyisa. Zita rangu muchanditi Joyce. Handina kana zororo nekuda kwenyaya iyi. Ndiri kungomirirawo zuva rekuti Mwari vange vachinditora ndigere zvangu zvakanaka. Ndakarera vana vangu vakakura, vana vangu vakatoitawo vana. Nditori gogo kutaura kudai, nditori nevazukuru. I am a retired nurse. Mumwoyo mangu hamuna kana peace. Zvinhu izvi zvakaitika mugore ra1993 ndipo patakatanga kuita zvinhu izvi zvainge zvisina maturo. Ndainge ndichishanda muchipatara sezvandakuudzai, ndichishandira kumaternity ward. Saka takazotanga kupindawo muchigemu ichi kuburikidza nefriend yangu, because tainge tiine mari yatainge tichipiwa naDr. ivavo. Hapasi pose patainge tichiba vana, ende vana ava handizivi kuti vainge vachizoenda kunoita sei navo, but ndaingonzwa zvichinzi vana vacho
vainge vachidiwa nemaportuguese chaivo vari varungu vekumozambiki. Hanzi ndokwavaiendesa vana ava. Kuti vaizonoitwa sei kana vaendeswa kumozambiki handizivi, but kazhinji vaisarudza kuti vana ivavo vange vachizova vari vana vasikana. Saka taitongotora mukana wekuti first time mothers vazhinji vacho vanenge vasina experience yekuziva kuti chii chinofanira kuti chinge chichizoitwa mushure mekunge wabetserwa mwana wako, chii chaunofanira kuti unge uchicherechedza, because munhu anenge achiri kufokasa pamarwadzo ake. Kana mwana anokwanisa kutokanganwa nezvake mushure mekunge apedza mukubetserwa paya, obva atongobatwa nehope, achinomuka otoudzwa kutoti nematambudziko maita munyama, mwana wamazvara abva afa. Apa mwana iyeye anenge atotorwa nechekare atoendeswa kune imwe ward kana kutoburitswa nadokta ivavo. Vainge vaine bhokisi ravo iro ravaiti kana kuri kunzi tinenge taba vana taitoenda totonoputira mwana nemachira totomuisa mumotikari mavo votodhiraivha votoenda kumba kwavo. Sometimes vaikwanisa kutobva kumba kwavo pakati peusiku mushure mekunge tavaudza kuti panenge paine mwana watinenge tichida kuba. Tainge tisingangobi vana chete tichivaburitsa muzvipatara, asi dzimwe nguva mukomanashi taitoita sekutamba, tototanga kutotamba nevana tichiita zvekuswapa vana ava. Taiti mwana anenge azvarwa namama A ange achienda kuna mama B, tobvisa matags mukoma kutotora tag from baby A tobvatarisa pana baby B. Zvose izvi mukomanashi zvatainge tichiita taingozviudza kuti tiri kuzviitira just for fun, but I know kuti zvainge zviine satanism mukati yakanyanyisa. Ndainge ndichipiwa mari, it was just satanism. Handizivi kuti vana vacho vaizonourawa here kana kuti chii chainge chichiitika. Saka maprank iwawo atainge tichiita panguva iyoyo zvinondidya moyo kusvika pari nhasi. Honestly speaking, kudhara kunzi uri HIV positive zvaitonzi iwewe unenge watova pedyo nekufa, zvakangofanana nekensa pari zvino. Handiti hatisati tava nemedication yekuti kana munhu akanzi ane cancer tinokwanisa kuva very sure kuti munhu iyeye anotorarama a normal lifestyle. As for now, cancer yakangoita sekunge a death sentence, zvekuti death certificate rako rinenge ratovako nechekare. Vakararama makore acho iwawo nehutachiwana munozviziva imi, ende vazhinji vakarasikirwa nehama dzavo makore acho iwawo. You know what I am talking about. Saka ipapo pandakazviziva kuti mainge mava nedenda rainge rapinzwa mumba nemurume wangu, ndainge ndatongova munhu ainge agadzirira kufa. Saka ndaizviudza kuti ndichafa ende hazvina kana basa, plus ndaiva nehutsinye. Handisirini ndega ainge aine hutsinye makore acho iwawo ainge ari HIV positive. Ndainge ndisingacharambi ini kana kuri kunzi munhu akauya kwandiri achiti iye anenge achida kufambidzana neni kana ndikamuudza kuti hazviite inini I am married. Vakawandisa vanhu vekuchurch vakasara vakafa mushure mekunge ndabuda muZimbabwe, kusanganisira pastor, maelders, madikoni ekuchurch. Ndaingoti varume vose avo vaiuya kwandiri vachiziva kuti ndainge ndichishungurudzwa nemurume apa, murume wangu ari munhu ainge aine mari. Saka ndaimuudza munhu kuti inini handikwanise kuti ndinge ndichifambidzana newe because I am married. Ende varume vakawanda izvozvo havambozviteereri. Ndakatanga navamufundisi ndikadanana navo kuda about 2 years. Vakarwara vakazoshayika mugore ra1996. Ndikafambidzana nemaelders uye zvekare nevamwewo vemuchechi kokubasa uko, mamwe madoctors. Nemukufamba ndainge ndava kungofamba ndichingozodza vanhu, ndokuzouya kwandakazoita kunoku kumhiri kwemakungwa. Ndauya kunoku I had to be re-educated again. Then I understood kuti chirwere chainge chichishanda sei mumuviri mangu, chichirarama sei. Asi ndinoda kutenda Mwari, but at the same time ndinongoti dai hangu ndakafa ndakazorora, because handikwanise
kuti ndinge ndichiwana peace mumwoyo, because ndinozvibvunza kuti saka vana vangu dai kwanga kuri kunzi ndainge ndiri murombo, ndiri in that situation yekuti umwe nurse akaita baby swapping, ndobva ndachengeta mwana wandisina kuzvara, kana kutotorerwa mwana izvezvi uchingoti ndakazvara mwana akafa, izvo mwana anenge akatoendeswa kune imwe nyika. Pamwe vana ivavo vakatonoitiswa maritual sacrifices hakuna anoziva, kunyangwe ndikanamata zvemutoo upi ndinonzwa kuti nyasha dziri kure neni. Ndoita sei mukomanashi? Ndoramba ndakangonyarara here kusvika ndafa, kana kuti ndodzokera kuchipatara uku kwandakamboshanda ndonoreurura kuti izvi ndo zvandakaita zvimwe kuda panokwanisa kunge paine paper trail yekuti vabereki avo vatakaitira baby swapping nevamwe vatakanyepera kuti vana vavo vainge vafa, izvo vana vainge vatoendeswa kuMozambique. Uye zvekare mutemo unozoti kudii ndinokwanisa kuzowana protection here kana kuti ndinenge ndava kutozvitsvakira hangu rufu runorwadza kufira mujeri ndiri kuZimbabwe. Ndinenge ndiri mucomment. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndatova gogo, ndo zvakaitika izvi kwavari, ndo hanzi ndakatanga kuita satanism apo pandainge ndiri nesa komanaka zvakangoma. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomanashi? Ndinovimba kuti imimi muri born iko zvino zvitiri mugore ra2026 right. Ndiri kufanira kuti ndenge ndichiuya kuZimbabwe ikoko. Ndine munhu wandikuda kuona. First of all ndoda kuti vedare renyu vange vachindipa advice. Nemukadzi uyu takasangana pasocial media but ari kuSouth Africa. She is a single mom, ane mwana umwe chete. Tanga tiri kufambidzana bo but pane pandakamufonera foni ikadavirwa nemurume wainge uri usiku, iye ainge asingabatiki. Zuva iroro akatanga kusabatika kubva kumapast 6. Ndakaramba ndichingofona. It was somewhere kumapast 11 ndo pandakazofona zvekare foni ikabva yadavirwa nemunhurume. Ndikabvunza kuti ko munhu wangu aripi? Ndokubva atongokata akangoti iwe ndiwe ani? Ndakatambudzika usiku hwose. Mangwana acho makuseni munhu wangu ndopa akazomuka achindibata akati sorry. Ndikati sorry yei? Akati sorry nekuti handina kukwanisa kuti ndinge ndichidavira phone because my brother ndiye ainge aine phone yangu. Saka ndoda kungobvunzawo kuti zviriko here zvinhu zvakadaro. Saka ari kuti kana uchida unokwanisa kutaura navo. Ndiri kutya kuti ndinokwanisa kuzotaura nemunhu wefake. Ipapo ndikuda advice ndisati ndauya kuAfrica. Nyaya yandiunza pano mukomanashi inyaya yakaitika mainge muri muna 2000. Saka panguva yacho iyoyo ndainge ndiine 15 years. Tainge tichigara kuBorodale, taitogara pedyo neState House. Baba vangu vainge vari mbinga chaiyo, vainge vaine mari yakawanda. Baba vangu vainge vari short tempered, vaiva nehasha. Vainge vasingadi kuti tinge tichitombobuda gate, taingotambira mumba. Taiti kana pari pama school holidays tinenge tingori muyard tichingotamba mumba tichingona TV. Tainge titori nematoys ose awo ataikwanisa kudhimanda kubva kwavari vachingotitengera, asi zvokuzoita mafriends vainge vasingadi. Apa we used to go to boarding school. Saka pamba pedu painge patori nemasecurity guards. Inini nemunin'ina wangu uyo wandichati Farai tainge tava kuda kuti tinge tichimbobudawo. We were starting to become rebellious. Tainge tichida kuti tinge tichimbononzwawo vibe muHarare muCBD usiku. Saka tainge tichida kuti tinge tichimbonoitawo gochi kunobraya. Saka painge paine umwe murume uyo akati aikwanisa kuzoenda nesu kumaclub tichimbononakirwa zvedu tobva tachizodzoka. Dambudziko rainge riripo rainge riri rimwe chete.
we were very young. I was 15 years, tainge tiri underage. Uye zvikari baba vangu, he would make sure kuti by 8 p.m. everyone is indoors, unless kana iwe wachida kuti munge muchiita braai muri panze just relaxing. Otherwise munhu wose indoors. Even my mom vainge vasingatotendedzwe kutobuda after 8 kana kuchurch vaito make sure kuti she will be back before 8 because mudara wangu vainge very short tempered zvisingaiti. Panguva iyoyo pamba pedu painge pava neumwe murume uyo ainge ari wekuMozambique. He was a fitness trainer for my sister. Asi ainge ari mu-CIO, zvinhu zvatainge tichitoziva. Aiva mu-CIO ari wezera rechidiki, ndichamuti Gideon. He was only 26 years old, or I think 26-27, but he was still very young. Gideon uyu ainge ari fitness trainer of my sister. Aitouya achito exercise na sisi vangu. Gideon ainge aine BMW yake yainge yakanaka, latest model muna 2000. Ainge ari munhu ainge atori nezvimari zvake. Aitova nenguva dzekuti aitomboshandira ku-State House. Saka nekuda kwekuti Gideon uyu ainge ari mu-CIO, takafungidzira kuti aikwanisa kuzotongotipinzawo mu-action, totongoenda mutown kuma-club. Saka takabva tachizotaura naye, akabva ati no, ainetse, ndinokwanisa kubuda nemi toenda tombononakirwa, but pamba penyu pane tight security. Pagedhi vakomana ndinokwanisa kutaura navo, but mudhara wenyu manje achaenda kunze kwenyika rini. Mudhara vainge vakatobva kuAustralia panguva yacho iyoyo, ende taitozviziva kuti vanotorova zve4 kana kuti 5 months. Saka akabva ati vakomana hainetse, inini ndine mushonga wandiinawo wekuMozambique wandinoshandisa kunyangwe pabasa rangu. Akati mushonga uyu akabva nawo kuMozambique, ende anoita kuti ange achizova invisible apo paanenge akasungirira tutambo tutsvuku utwo akazotipa, akati iye anotwusungirira mumaoko kana kuti mumakumbo. Saka akabva achizotipa tutambo tutsvuku itwotwo ndokubva achizotiudza zvekuzoita. Mukomanazve isusu takabva tachizovimba naye murume uyu nekuti ainge ari mu-CIO. Tikatenda ngano dzake dzaainge achitiudza dzekuMozambique, takabva tachizomubhadhara because akatichaja mari refu mukoma. I'm sure kuti muchinda uyu akazototenga motikari nemari yatakamupa, because takabira mudhara mumba maigara muine ma-US dollars mubedroom mavo, mainge muine imwe safe yatainge tichitoziva password yacho, taigona kuikinyura tobva tatoba mari. Mudhara wangu vaigara vaine hard cash nguva dzose. Saka takangonoba mabriki maviri, ainge tisingatozivi kuti yainge iri mari, ndokubva tamupa. Akati haikwane, even though yainge iri mari yakawanda. Takarwa chekuseri, tamupa mari yakawanda kudaro. Akabva ati vakomana, sezvo tichazoita all night tichifamba mutown ndichikuratidzai nzvimbo dzekufarira, munofanira kuti munge muchizozadza BMW yangu full tank. Tikamudirira full tank masikati ezuva racho iroro, it was somewhere around kuma past 4. Tikaenda kumashops tikanotenga mabruvos, masausage akawanda zvekuti kana fridge waikwanisa kutozadza. I still remember kuti tainge tiine matroli matatu, tikazadza matroli iwawo nenyama tichiisa mubhuti mumotikari make. Akabva achizoenda nesu kubhawa, ndokubva tachizonotenga mabhiya. Takatenga mabhiya akawandisa mukoma, sekunge painge pachida kutoitwa kana muchato or a big party. Tikamupa zvekare on top mari dzedu dzema-allowances idzo dzatainge takabva nadzo kuchikoro, because maparents angu vaitipa mari yakawanda. Saka tainge tiine mari dzedu dzataitochengeta dziri mari dzema-allowances, and tainge tiine zvatainge tichida kutenga neyoung bro yangu. Gideon akabva achizotipa tutambo tutsvuku twainge tuine
tsvina akati sungai, munofanira kuti munge muchizosunga muma ankles, ende kana mufamba munofanira kuti munge muchizofamba muchiita zvekunyahwaira, musatya, hakuna anokuonai. Isusu sema CIO tinotoshandisa mushonga kuti tinge tichikwanisa kudarika nepanenge paine mhandu dzedu. Akazoti atipa signal, apa yainge iri signal yekunyepa, atiudza kuti ainge ataura nemasecurity ainge ari kugate. Izvo kwani Gideon haana kana kumbogara akataura nemasecurity, aitonyepa zvake. Atipa signal kudaro, ndokubva tachizoenda kumaspy bedroom kwedu. Inini ndikabva ndapfeka bhegi jini rangu, ndikapfeka nevhesi kunodai kutonosunga nedurek nezichain nemasunglasses. Ndokubva tachizodzika downstairs, taita zvekunyahwaira sezvatainge takaudzwa naye Gideon kuti muchifamba munofanira kuti munge muchiita zvekutsika pasi zvinyoronyoro, muchiita zvekunyahwaira kuita kunge kitsi iri kutaimira gonzo. Saka takati tichipfuura mulounge umo mainge muina baba vangu vainge vakagara pasofa, uye zvekare nemasisters angu namuchembere nevamwe sekuru hanzvadzi yamoms vangu vainge varipo pamba musi wacho iwoyo nagogo zvekare. Saka painge patori nevanhu vakati wandei vainge vatori mulounge. Baba vangu vainge vakagara vachitoverenga zvavo newspaper, because munhu aingogara achingoverenga newspaper nguva dzose. Saka inini nebrother yangu takatanga kufamba kudaro tichidongorera, taita zvekuvadongorera. Ivo manje vakangotitarisa. Saka pavakatitarisa takatofungidzira kuti havasi kutiona, because hakuna kana akambotibvunza kuti tiri kuita sei, tiri kuda kuenda kupi. Takati tichinobuda mulounge mukoma tichifungidzira kuti hatina kuonekwa, ndo sisi vangu pavakatanga kuseka vakati idzi dzatova mbanje. Ndara wangu vakarasa newspaper kwakadaroko, tikatoziva kutoti tainge tichazotopinzwa bhizi namudhara. Vakasunungura belt ravo vakatanga kuti mhanyisa vachiti, where do you think you are going Casper? Uri kuendepi Casper? Mukomana chiti takazomhanyiswa tikakiwa zvakaipa namudhara, takarohwa zvisingaiti nebhande. After a couple of days ndo patakazosangana na Gideon. Tikamubvunza kuti ko how far, Gideon akatiudza kuti yeye akazoita accident apa motikari yake yainge isitomborina kana any sign of damage. Akati ndokusaka ndakatadza kuuya, ndakazotoya neimwe motikari ndikakumirirai pagedhi vapfana. Saka takamubvunza kuti mari yedu iripi, akati ndichazokupai nanhasi mukoma. Hatina kuzombopiwa mari iya naGideon zvekare. Musi iwoyo takarohwa zvekuti tutambo tuya twakadambuka. Ungazozvitaura kuti takaba futi mari musefu. Tainge tongochema, hatina kutaura kuti tainge tichida kuenda kupi. Panguva yatainge tichirohwa, iye ainge atoenda zvake nemabhebhi ake vakanoita gochi nemari dzedu. Ndo zvakaitika izvi muna 2000. Handifi ndakaikanganwa nyaya iyi. Mozoposta mukoma, asi ndiri kuda advice panyaya yangu iya yekutanga. Ndodiko ndoramba ndichitaura naye here musikana wangu uyu ari kuSouth Africa asi muZimbabwe. Yakaitika handisi kutonyatsokunzwisisa kuti sei apo pandakamufonera foni yakazodavirwa nemunhurume. After a long time, ameno kuti ndakaita missed calls mangani kuda anokwanisa kutosvika 100, foni ikazodavirwa nemunhurume airatidza kuti ainge akatoboyekana zvekutodaro, kuti vangava vari tsano zvechokwadi here kana kuti ndiri kutovharwa. Should I trust him or not? Sei asina kundiudza kuti ndava kuenda kunopa tsano foni. Zvinoita here mukore uno kuti unganzi unonopa hanzvadzi yako foni orara nefoni iwewe usina foni? Chii chakaitika kuSouth Africa? Ndiri kubatikana, ndakabatikana mukoma because ndanga ndiri kuda kuchinja upenyu hwake. She seemed like someone that is trustworthy. Ndinenge ndirimo mucomment section, chazoya neupdate kana kuri kunzi ndikazotaura naye ndokuudzai kuti ndinenge ndaita decision ipi.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngativapei advice zvakangooma nazvo veduwe. Hanzi ndo yatakatambwa naGideon muCIO. Zvakaoma. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Inini zita rangu muchanditi Chantal. Chantal ndine makore 18 years ekuberekwa. Iko zvino zvimukoma handichazivi kuti ndodii. Ndiri kutochema, ndanga ndichitombochema ndisati ndakunyorerai. I love your program and I have always been listening to you from TikTok. Ndava time ndisingazivi kuona mavideos enyu ku TikTok, so that is why I have come here to send you my message. If it is possible, munge muchizoposta kuno ku TikTok, because I love TikTok more than YouTube. Iniwo ndichati ndiri mugari wemuno muEpworth. Ndachinja kwandinogara so as to protect my identity. Mukoma handidi kuzozivikanwa. Zvinhu izvi zvakatanga kuitika, it was last year muna August. Ndakaudzwa nemwana muzukuru actually wepamba patinogara, akati ane brother yake uyo akakurira kuAmerica, uyo wandichati Kevin, ari kufanira kuti ange achizouya kuZim and is not yet married. He is an American. Ndikabva ndati maybe uyu ndiwo mukana wekuti ndinge ndichizowanawo munhu anondiburitsa munhamo. So brother Nashim, ndakabva ndachizotanga kugadzirira after I told my friend kuti there is a guy that is going to be coming to Zim from America. Saka friend yangu akabva ati ndinoziva imwe ng'anga, handitose kung'anga. Takabva tachizoenda, ndichati takaenda kuIfields mukoma Nashi nefriend yangu kuti tinge tichidzifambira nyaya idzi. Saka tasvikako ndokubva tashaya ng'anga iya. Takabva tachizoenda kune imwe ng'anga kuEpworth. Takazoenda kunonzi kuOverspill. Ndokwatakaenda ndikabva ndaudza sekuru vaya ndikati, sekuru, kuna umwe murume uyo achabva kuAmerica anonzi Kevin. Ndinoda kuti Kevin uyo ange achizova obsessed neni, asakwanisa kuzotarisa mumwe musikana kunze kwangu, because I had heard kuti iye akati ane shuviro yekuroora musikana anenge akakurira muZim, not someone who is Americanized. Ari kuda munhu anenge aine hunhu kana wekumamisha. Ndikati ini ndinoda kuti ndige ndichizova mukadzi wake. Ng'anga iya yakabva yachizondipa mupfuwira uyu wandakapiwa. It was powder yainge iri yered. Vakabva vanditi unofanira kuti unge uchizopa munhu uyo waunoda. Ndikati zvino mupfuwira uyu zvauri wered, ko kana ndikazouyisa mumvura yacho handiti inobva yachizoshanduka yobva yachizova red here? Vakati hongu, haufaniri kuuyisa mumvura, unofanira kuti unge uchiuzanganisa nezvinhu zvaunenge uchazobika. Ndikabva ndati bingo. Vakanditi bingo aita sei? Ndikati no, I just had an idea. Ndiri munhu anogona kubheka, ndinototengesa makeke mukoma. So akazoti auya manje towards Christmas, like I have always been doing, ndakabva ndabheka mascones angu akapfava chose. Ndikabva ndachizoisa mushonga pakati apo pandainge ndichimixa flour. Ndikabva ndachizoisa flour iyoyo paside. Ndikabva ndati our mascones to be specific, ndinoda kuti ndinge ndichizopa Kevin kuitira kuti ange achizondida. Saka ipapo mukoma Nashi pandakati ndapedza kubeka, I then went and ndikabva ndachizonozviisa kumain house. Kevin uyu ndakapinda mumba mavo ndikawana kuti ainge abuda. Saka ndakabva ndachizoshaya kuti ndodii. Ndikati kuti ndinge ndichidzoka kumba, because isusu tinogara kucottage. Ndakabata mascones hazvizoiti because panze painge paine vanhu vainge vakagara. Ndikati vanhu vanozova suspicious. Saka ndakatonyora kanoti ndikati this is a special for Kevin. Ndokubva ndatogadzika pamusoro pe kitchen table ndichitirawo kuti munhu anoverenga obva aona kuti
ainge abekerwa only for Kevin, the whole family, ndakangoti everyone who stays in this yard, ndakampa mascones ake like I always do each and every Christmas. Saka Kevin uyu akabva achizononokawo kudzoka. Zvinoitawo Mwari, handizivi kuti Mwari zvinhu zvavo vanombozvifambisa sei. Yandakatambwa naMwari yakapenga. The prank, it is a heavenly prank. Ndichangoti landlord vedu umwe mudhara vatokura, ndichangovati Sekuru Musekiwa, he is aged 76 years old. Saka vakangopindawo mumba, ndakatopesana navo padoor ndikatova ignore. Sekuru Musekiwa ava vanotorwara nedementia, munhu anotongopowa saka vakangopinda mumba. Ino handina kuziva kuti vainge vachida kutotsvaka chokudya. Ndakabva ndatongodzokerawo hangu kumba ndichida kuti ndinge ndichinochinja hembe ndiratidzike sebody type so that ange achizotorwa moyo. Sekuru ava vakangopindawo mukitchen vakabva vachizongosangana netray rainge riine mascones. Mukomanashi zvinoita Mwari kam. Sekuru Musekiwa vakabva vagara pasi, vakaita zvokutogara pafloor vakadya mascones aya ose ari 7 ainge akazara nemupfuwira uyo wandakabva nawo kuOverspill. Havana kana kumbosira Kevin even kakoko kana kamwe chete. Kubva musi iwoyo mukomana asvika zvakatodhakwa. Mushonga uyu wakaita kuvabata zvine simba. Sekuru Musekiwa ava dzatongova dementia after dementia dzava kuitika muupenyu hwangu. Ndiri kutambudzwa navo sekuru ava. Kevin haana kana kuzotombondicheka, akatongoita madhiri ake and they returned back to America. Saka iko zvino zvimupfuwira uyu uri kushanda pana sekuru vacho. Ivo vanotongoti kana vakandiona vanenge vachitongondidaidza nemamwe mazizita anotongobohwa asina musoro. Vanokwanisa kuti mudiwa wangu, my Sorobi, my Moonlight, ndakusuwa. Sabhuku uyu akusuwa apa vanenge vakaburitsa manhood yavo vachindiratidza vachiti Sabhuku ava vakusuwa. Ende zvinonyanya kundibohwa mukomanashi, havachina kana nyadzi neni. Pose pavanondiona vanokwanisa kutoya kwandiri kana dzimwe nguva ndichigeza, because isusu kucottage kwedu tinotobuda tobva tatoenda mubathroom. Vakangondiona chete vanosimuka pavanenge vakagara vobva vauya vari speed, vanobva vatongoburitsa manhood yavo pachena vakabata maoko vachiti uya kuno mudiwa wangu my Sorobi. Sabhuku uyu amuka akusuwa. Mukoma handizivi kuti ndodii. Vanopedza zuva rose vakangogara paveranda vakatarisa kuzasi kwatinogara kucottage vachingonditaimira vachingondimirira. Vanokwanisa kana kutanga kungondiridzira zvimwe zvimasongs zva19 gocha nhembe zvelove song. Vanhu vari kungofungidzirawo kungoti idementia iri kuitika pavari. Saka ndakangonzi you need to pretend, because ivo vanofungidzira kuti ndiwe gogo, as in gogo mudzimai wavo akasoshayika kudhara. Hanzi vanhu vane dementia havadi kuitirwa rafu, ende kana ndikambovaitira rafu vanokwanisa kutochema vachiti mukadzi wangu usandidaro. Hana yangu mukoma yakaita kusviba kutaura kudai. Handizivi kuti ndodii. Ndinonyara kana ndikauya nemafriends angu vanobva vatanga kundinyadzisa vachinditi mukadzi wangu apa chidhara chachembera. Ndakamboudza vabereki vangu ndikati dedi panopamba hapagariki, tarirai kuti sekuru ava vari kunditi ndiri mukadzi wavo. Asi baba vangu vakangoti iko zvinozvi kuti tinge tichitanga kutsvaka pamwe pekugara, because ndine brother yangu uyo akatanga kuenda kuuniversity iro rinogorera 2026. Saka mari yerenti yatiri kubhadhara yakatodzikisiwa, hatisi kutombobhadhara mari yakawanda. Saka ndoita sei mukomanashi, ini ndava kutoda kutoti ndinge ndichitotiza hangu ndinogara kune imwe location. Ndakamboedza kumanikedza vabereki vangu kuti tinge tichibva popamba apa, but hey, ivo vari kuramba. Kana ndikatiza hangu ndikatsvaka kumwe kwekugara ndinganzi ndinenge ndabhaiza here mukoma, but I'm scared kuti kana ndikabva pamba ndinokwanisa
kuzoita wild ndava kugara nemafriends angu. Ndine mamwe mafriends vanotoenda kutouchline, zvinhu zvandainge ndisingadi kuti ndinge ndichizonzi ndazoita zvekuendawo kumatouchline. Ndinenge ndirimo ndichiteererawo muchiverenga nyaya yangu even ndiri kumaterraces, but please advise me ndodii. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Shanti Chantel. Hanzi ndakashandisa mupfuwira wandakabva nawo kuOverspill ndikabheka mascones, asi Kevin akanyumwa haana kudya mascones iwawo, akadyiwa nasekuru vake. Zvino sekuru vacho vava kuti amai Soro B ndinokudai zvakangooma hazviveduwe. Sekuru Soro B naamai Soro B ngatitaurei nai mwanasikana uyu mucomment section ama 2k. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, muchangonditi zita rangu Pastor Shumba, ndiri murume ndine makore 52 years ekuberekwa. Nyaya yangu inondinyadzisa kusvika pari nhasi. Hakuna umwe munhu anozviziva kunze kwangu naamai ivavo. Handizivi kana vachiri vapenyu. Upenyu mutoroka nemukoma. Ndinoti dzimwe nguva kana ndikambofunga nezvazvo ndinotanga kungoti Holy Ghost, Holy Ghost, because ndinenge ndichida kudzinga nyadzi dzandinenge ndava kunzwa panguva yacho iyoyo, kana kungotanga kungoimba ndichitongodanidzira zvekuti vanhu vanongoti yezvo ko baba ava zvavanoita sekunge vasina kukwana. Zvakaitika mukomanashi mainge muri mugore ra2022. Musi iwoyo ndainge ndine vatendi vandainge ndaenda kunoona. Sezvisinei motikari yangu yakabva yachizongofa ikatongodzima, saka ndakaswera muswero wese wezuva ndakangomirira makanika. Ndakange ndava nenzara isingaiti. Apa mari yandainge ndiinayo yainge iri shomasa. Ndikabva ndati zvino ndoita sei, because mumotikari ndakavhendenyura ndikatsvaka handina kukwanisa kuti ndige ndichiwana kana mari yekuti ndige ndichitenga kana maputi chaiwo. Ndakatarisa muEcoCash ndikaona kuti mainge musina kana chinhu. Ndikabva ndati ndoita sei, ndakati nekutenda ndichawana mutendi achanditengerawo kana zvokudya. Ndakabva ndachizotanga kufamba ndikabva ndachizopinda mune imwe supermarket, ndichangoti muOK supermarket. Saka mukoma ndichifamba kudaro ndakashaya kana munhu wandakaziva. Ndaiti zvimwe kuda ndichasangana nemutendi wekuziva akangonditengerawo something. Ndainge ndakabata chingwa nedrink. Ndakasvika pakudzosera zvinhu zviya mushure mekunge ndatenderera ndichatenderera ndichita sekunge painge paine zvandainge ndichitsvaka. Saka ndakati ndichingonodzosera chingwa chiya ndadzosera nedrink ndava kutofamba zvangu kuti ndenge ndichibuda. Ndopa ndakabva ndachizongopinda mune rimwe room mainge muine shelf yainge ine nzungu dziya dzinenge dzakakangwa dzine tuma spices. Ndipo pandakabva ndachizongotora nzungu dziya ndakabva ndatanga kutenderera zvangu ndichida kunyatsokuona kuti hakuna here munhu ainge achinditarisa. Saka ndakabva ndangokotama ndichinyepedzera sekunge ndainge ndichisunga malaces eshangu dzangu ndainge ndakapfeka ekatapila shoe musi wacho iwoyo. Neunyanzvi hwandainge ndiinahwo ndakabva ndapinzira paketi riya renzungu musocks rangu kuright. Ndikabva ndatongosimuka paya ndikatanga kufamba. Ndakati ndichangosimudza musoro wangu mukoma ndichitofarira kuti misheni yangu yainge yabudirira. Mukoma nachi ndopa ndakabva ndachizongosanganidzana maziso angu nomwe mukadzi ainge akamira ari kumberi kwangu. Ndichavati Sister More Blessing. Apo vainge vari mutendi mutsva vainge vakagamuchira Ishe Jesu Kristu the last Sunday. Ndini ndainge ndakatoparidza musi wacho iwoyo ndikatovanamatira. Vakatoya kwandiri after service vakati pamandinamatira vamufundisi pane zvandanzwa. Mukoma hana yangu yakarova. Ipapo pandakavaona vainge vakangoti tuzu kunditarisa, vakabata maoko avo vakangoshamisa muromo wavo kuti vakaramba vakangonditarisa. Ndikashaya kuti ndoita sei kuti ndinge ndichisvipa nzungu dziya zvainge zvisingachaiti, because ndainge ndava kutya kuti ndaikwanisa kuzosungwa. Painge paine umwe musecurity ainge ava kufambawo muroma tainge tiri. Saka ndakangoedzawo kunyemwerera
kangoti makadii sister More Blessing, Mwari vakuropafadzei. Saka takangotanga kungotaura zvedu but vainge vachitotarisa kugumbo rangu right, ndikabva ndatongooneka paya ndikati hakune kwandiri kumhanyira, ndokubva ndafamba mukoma ndikatobuda mushopu muya ndikasvika kumotikari kwangu ndikazodya zvangu nzungu dziya. Nanhasi uno handizivi kuti sei vasina kuzombouya kuchechi. Iniwo handina kuda kuti ndinge ndichizomboenda kunovabvunza kuti sei munhu waMwari musina kuda kuzombouya kuchechi. Saka iyi yeshoplifting mukomanashe hazvisi zvinhu zvainge zviri zvitsva kwandiri. Ndakatombofamba nevamwe vakomana avo vainge vachiita zveshoplifting, but kuba ndainge ndisina kumbogara ndakaba, ndaingofamba navo vakomana vacho. Saka chitsotsi chose ndainge ndichitochiziva. Semunhu anonzi munhu waMwari ndiri mufundisi, handizivi kuti nyadzi dzakandibata ipapo mukomanashe ndingadzitsanangura sei. Ndakaita sekunge ndichaita munamato wekuti Mwari, dai shopu iyi yangovhura foundation yayo ndatongotsvaka pekungohwanda mufoundation, because akangoramba akanditarisa, haana kana kuzomboya kuchechi. Kwaari handizivi kuti anofungei pamusoro pangu, but handisi mbavha mukoma. Zvakangoitikawo ipapo because ndainge ndiine nzara isingaiti. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Ngatitaurei navo vamufundisi ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndakaba nzungu okay. Ma1. Let us talk about it in the comment section. Pane episode yandichaposta mushure meepisode iyi iya yandakati ndine messages avo andakareceiva evamwe vari kuuya nema-life experiences avo. So don't skip that episode, you just listen. Pamwe zvinokwanisa kubatsirawo when we are learning from other people's experiences. So I will post it after episode inoi.